Baba, ndafara nokutaura kwenyu. Ndiko kunenzi kutaura kwerushanga ikoko kuti chinamato ichi zvose izvi hakuna zvitsva. Andiriya naGinatso chete ndo vakataura denga rembe yevanhu vatema. Mazvinzwa. Vasingazive vanotanga kuti Andiriya naGinatso vachifungidza kuti vanhu ndaFilipi naJames. Vamwe vachiti dare, vofunga zvimadare zvomutaundi. Vamwe voti Johani, vobva vafunga nhau yekuti Johani suspense gandanzara, kufunga munhu. Nhau yamataura ichiti chinamato ichi hakuna zvitsva zvakataurwa naAndiriya naGinatso ndokunamata. Idi katatu Andiriya naGinatso vakauya nemuromo wedare. Mabhiza maviri akadzika akamira mabhiza 12 riri dare raJakobo iroro. Mukati medare raJakobo umu ndimo mune tsinga yavo Mwari Baba, muno munamato unonzi Abhurahama. Saka makanzwa chinzi zita guru rinonzi Abhurahama rinoparidzwa naJakobo. Zvaitaura kuti dare raJakobo iri ndiro rinoparidza munamato. Zvido zvaMwari Baba zvinoparidzwa nedare raJakobo. Saka zvido zvaMwari Baba izvi ndizvo zvakatuma Baba Johani kuuya kuimba yevanhu vatema. Vakatangira pane vanje apa. Chainzi chakashamisa pane vanje kutaura kwedare kwakashamisa. Nokuti Yakobo ndiye aitonga ari muna Baba Johani. Zvino Baba Johani akave mutumwa akatumwa nedare raJakobo. Dare raJakobo iri ndiro rina Mozisi mambo, rinenge richiparidza Abhurahama, Isaka naJakobo zvitatu zvedenga zvinove munamato, tsananguro nemutemo. Vanhu vapfekane nemunamato unonzi Abhurahama, vopfekana netsananguro dzonzi Isaka, vopfekana nemutemo unonzi Jakobo. Vove hwai yemakumbo maviri yakanzi hwai inenge munhu parushanga. Saka vanhu vachabvunzwa zvitatu zvedenga. Dare raJakobo iri ndiro rinovashongedza zvitatu zvedenga. Anenge ari Mozisi mambo anenge achiparidza zvitatu izvi zvedenga. Saka muchinzwa ichinzi Mozisi mambo ndiye Abhurahama wemba yevanhu vatema. Saka pasina Mozisi mambo hapana Abhurahama, nokuti Abhurahama ndiyo mbiri yakavaka rushanga. Abhurahama ndiyo mbiri yakavaka rushanga. Mozisi ndiye muvaki worushanga. Saka tiri kuti Mozisi mambo ndiye akapiwa mvumo nasekuru wake Jakobo yekugova hanzu dzatateguru dzehondo hwehwai dzaIsaka. Saka ndiye mushongedzi wevanhu vatema, nguo yeArabia kuti vanhu vafe vachimukangirosi. Vanopfekedzwa muviri wokufa nawo, muviri womufite, muviri waBhetiniko naiye Mozisi mambo muzuva reFriday. Saka makanzwa chinzi Mozisi mambo ndiye anotengesa zvitsivizo muzuva reBlood Friday, bibhoni Jesu. Saka dare raJakobo iri ndiye Mozisi mambo anenge achiparidza zita anenge achiparidza Abhurahama, kuparidza Isaka, kuparidza Jakobo. Saka ndiri kutaura pasina mutemo hapana denga. Saka Mozisi uyu mutemo. Mozisi ndiye Mwari Baba. Kana tichitaura kuti Mozisi mutemo, Mozisi ndi Mwari Baba, ichi chinamato ichi chakatangira kumakore machena kwakatangira Mozisi, chikadzika mudare raJakobo chikatombonamatwa kumaJudha uko, mapanzwisisa. Saka kuimba vanhu vatema chinamato ichi chichauya naBaba Johani, vakatumwa nedare kuzotaura dare. Idare raJakobo iroro, dare raJakobo rina Mozisi. Saka Baba Johani vakatumwa vaine dare raAbhurahama, Isaka naJakobo. Saka makanzwa chinzi vakauya neJerusarema, vakauya nedare raAbhurahama, Isaka naJakobo, rinove ndiro rakavatuma, rinove dare raJakobo iroro rina Mozisi mambo anenge achiparidza rushanga. Saka makanzwa Mozisi achiti imi muchiti rupawo, ini ndiri kuti rushanga. Yakobo kana achinyerere hapana rushanga. Rushanga chiko musha waMukristu Bheterehema kutaura
ndodenga rechina rinopinda vanhu vanamata munamato waAbhurahama. Kana vanhu vanamata munamato waAbhurahama, ndodenga rakanzi bhaa rechina yuri, denga rinopinda vanhu vaparidzwa naJakobho, vanenge vaparidza munamato, vatendi vave vapostori. Saka izvozvo ndo zvinoita kuti vanhu vanzi vavakwa rushanga, nokuti rushanga kururama. Mapaona. Saka ndiri kutiko, ndiri kuti Handiriya naGinasio ndo vakadzika semabhiza maviri. Rinove dare raJakobho iroro rakanga rakamirira nhau yaGabhureni mambo. Saka makanzwa ichinzi inyanzvi 12 dzakadzika nemuromo muchena une maropa, muromo mumwe chete kuzotaura zvido zvake Mwari Baba panyika, kuti zvido zvaMwari Baba zvibare zita rinonzi Jesu, ridhanaire panyika sesimba. Ndiro simba rechikuriro rakanzi iyi ndiyo hwai, simba rehondo hwehwai inove hwai tirona troga, ngarava ichatakura vanoenda matare. Mapanzwisisa manje pandiri kutaura. Ameno kana zvichinyatsonzwisisika nekupinda mukati metsinga dzeropa renyu. Saka ndiri kuti vanhu vanopinda muforoma yematare. Iyi foroma yematare voitwa grinder spendo, vodamburwa tsinga dzemudzimu nemashava, vachishongedzwa tsinga yemunamato. Saka vanenge vachiparidzwa naMozisi mambo. Saka ndiri kuti vanhu vanochererwa mvura yedombo vachinwa vachinamata rushanga. Saka vanenge vachisangana neBhetirehema anove Yakobho. Bhetirehema ndiYakobho, Bhetirehema chivambiso. Saka Handiriya naGinasio ava ndo vakazojekesa vakaisa utsanana hwedare nenzwisiso, vachibvisa zvisiriso, hangano dzakanga dzaiswa nevakatumwa, vachidzorera izvo pachaizvazvo. Saka nhau yaHandiriya naGinasio vakatumwa kuzodzorera zvinoerera, vachibvisa hangano dzanga dzaiswa nevakatumwa vanga varamba Gabhureni mambo pane vanji. Vakaramba kuparidzwa misi mitatu. Saka misi mitatu iyi ndo yakazodzokorwa kumatunhu matatu sedare raJakobho. Saka murehwa negomodombo shava hakuna zvitsva, murehwa negomodombo shava tsananguro kwete vanhu. Saka izvozvo chete kudzokororwa kwenhau yaBaba Johani pane vanji. Saka hazvidudze kuti masangano maviri, dare raJakobho naJohani ayo. Johani akatumwa nedare raJakobho, saka muridzi wevanhu ndidare raJakobho. Saka muchinzwa chinzi ifai muchinamata dare. Chinonzi dare ndiGabhureni mambo. Gabhureni mambo zvido zvake Mwari Baba. Saka vanhu vakanzi vanofa vachinamata dare zvido zvaMwari Baba. Dzamara uyu Mwari uyu akanzi amupedze kumufunda. Saka zvakanzi makore tichinamata dare. Treniu Yakobho. Saka Jakobho ndiye anenge achiparidza zvose. Kana tichitaura Yakobho hatisi kutaura baba Edison kana ana Jakobho amunoziva ikoko, hatitaure vanhu. Munhu haasi tsananguro haiparidzwe, uye hatiparidze matunhu matatu, hatiparidze matunhu matatu vanhu, tinoparidza matunhu matatu tsananguro inove hondo hwehwai. Hondo hwehwai yani chipiko yeDhaspirio. Tinotaura bhiza dzvuku yeMozisi mambo rinomema matunhu matatu, rinenge richichengera zvido zvake Mwari Baba, richipika nehanzu yeropa, nokuti ndo rakambonyuruka matsime eSodoma, rakatakura tsumbe yeBlack Empire, zvinotonga nekutaura. Saka makanzonzi Yakobho tonga. Saka ndiri kutaura zvinomwe zvishanu zvakanamatwa naHandiriya naGinasio, zviri kunzi zvidzorerwe mugwara mumbiri yaAbhurahama. Ndichitaura kuti zvinomwe zvishanu zvinotaura muteuro kwaAbhurahama, kudeuka kweropa kuri kumberi. Saka hwai inotanga abarwa yozofa. Ndiri kutaura mutauro dare raJakobho, Jorodhani remazuva anoera, kuti vanhu vave nenzwisiso yekwavari kubva nekwavari kuenda. Saka Handiriya naGinasio ndivo chete vakadodora zviri mubhegi retsananguro. Saka vanhu kana vachida kufunda nhau yaMwari vanoenda pane gomapo vonofunda chinamato cheidi chakazara chisina wedzerwa kana hanganwa. Saka makanzwa chinzi vanhu havaendekwa negomo kunofunda dare. Dare rakadzika pane gomo, radzika saHandiriya naGinasio, ndipo parakajekeswa rakaiswa utsanana. Johani akatumwa nedare, saka iri dare ndiyo senda grow seshiri mani mhondoro yemaIsraeri. Chipendani chedare prangamanzi yedenga. Ndiri kutaura dare rematare, ndichitaura ndiye Jakobho warakanzi Vhinisha mambo anotarira imba yevanhu vatema. Saka vanhu vanouya kumhondoro yemaIsraeri vopinda mundazemunamato. Ndiri kutaura madzivanzira
dombo rakavanzenzira Spenda Jacob. My burning true began idi ndiro richatonga. Ndiri kutaura Yakope wamakanzimi vanhu vachazorora kuna mambo Yakope. Kana mawana Yakope zvinhu zvaita nokuti tsvagai Yakope izwi retatu. Yakope uyu ndiye achamira nemi, hamugone kufamba mega musina Yakope. Ndiye anokupai hondo hwehwai ine masimba. Iyi hondo hwehwai amucheta dhemina kuenda nayo kuDhigidhi Monedia Glorious Day. Denga resikiro. Munotopiwa hwai nedare raJakobo. Kudenga kwamunoti munoenda hakungoendwa nje. Hamuende muchibhuruka nendega, asi munotopiwa hwai simba rinonzi Jesu nedare raJakobo, ndimo makavanzwa hwai. Saka munotanga madzidza zvido zvedare, mozopiwa hwai moita dhemina dzenda kuenda kumatare. Saka ndiri kuti senda grow yechinamato idare raJakobo. Ndiro dare raJakobo ndiro richaparidza munamato. Haunzi munhu usina makumbo, usina muviri, usina musoro. Saka musoro wechinamato ndiAbhurahama unotopiwa nedare raJakobo. Ndatenda.